Ngatiitei zviperengo verengai mazwi anotevera mugoaperetera muri vaviri vaviri. Saka ngativerengei mazwi aya tozama kuziva zvaanoreva, tozozama zvakare kumaperetera. So zvanzi nyorai zviperengo 10 zvamuchapiwa nemudzidzisi wenyu zvinobva pamazwi aya. Saka izwi redu rekutanga zvakakodzera kana kuti zvakakodzera. Izwi redu rinotevera, saka iri ndiro rekutanga, zvakakodzera. Izwi rinotevera, hazvitenderwi. Kugadzirisa, mang'ara, hazvibvumidzwi. Chirwere, kodzero, kunonyoresa, takasununguka, mutungamiriri, kutyora, unosungwa. Saka verengai mazwi anotevera mugoaperetera muri vaviri vaviri. Zvakakodzera. Zvinhu zvakakodzera zvinhu zvinofanirwa kuitwa, zvinhu zvinotarisirwa uye zvinokurudzirwa kuitwa. Hazvitenderwi. Tiri kutarisa zvinhu zvisingatarisirwe, zvisingakurudzirwi kuitwa, ndizvo zvinhu zvisingatenderwi. Kugadzirisa, kuita kuti zvinhu zvive zvakanaka. Kana paine chakakanganisika chogadziriswa kuti chiite zvakanaka. Mang'ara, kumang'ara kunoreva mhosva kumapurisa, ndiko kunonzi kumang'ara. Kana kunoreva mhosva kuna mudzidzisi, kana kunoreva mhosva kuvabereki. Kana paine munhu ari kukushungurudza pachikoro, vari kuita muchirungu inonzi bullying, munofanirwa kunomang'ara kuvabereki kana kumang'ara kuvadzidzisi, nekuti mune kodzero yekudzidza zvakanaka pachikoro musina munhu anokushungurudzai. Hazvibvumidzwi. Saka zvinhu zvisingabvumidzwi zvakafanana nezvinhu zvisingatenderwi. Kana tichiti kubvumidza nekuti kutendera tichitaura chinhu chimwe chete. Saka zvinhu zvisingabvumidzwi, zvinhu zvisingatenderwi. Chirwere, munhu anenge achirwara nekurwara kuri mumuviri wake. Angava ane flu, angava ari kunzwa musoro, angava ari kunzwa mudumbu, angava ane zvimwe zvirwere zveropa, kana kuti angava akakuvara. Zvese izvi zvinonzi zvirwere. Kana munhu achirwara, anenge aine chirwere. Tine zvirwere zvakasiyana. Tine cholera, tine dysentery, tine tuberculosis nezvimwe zvakasiyana siyana. Kodzero, marights, zvinhu zvinotarisirwa kuti munhu wega wega akwanise kuva nazvo, nekuti zvinodikanwa pakurarama. Taverenga vaMushiwa vachitsanangura kodzero yekusauraya munhu, kodzero yekuendesa vana kuchikoro, uye munhu wese ane kodzero yekuenda kuchikoro, nedzimwe kodzero dzavanga vachitsanangura. Kunonyoresa, kuenda kunoisa zita rako pamwe chete pada nenhamba dzechitupa. Taona vaMoyo ndo vanga vachida kunonyoresa kuti kwete, Mai Chigaba ndo vanga vachida kunonyoresa kuti vakwanise kudzokera kuchikoro. Saka ndiko kunyoresa. Takasununguka, ikodzero yanga ichitsanangurwa navaMoshiwa kuti kutanga titaure zvatinoda munyika yedu, tevere tisarudze mutungamiriri wenyika watinoda, pasina atishungurudza, pasina atimanikidza, pasina atirova, pasina atiuraya, pasina atibhinya, pasina atimbunyikidza. Saka ndeimwe yekodzero yatiinayo. Mutungamiriri, munhu ari kutungamirira vamwe. Tapiwa muenzaniso wemutungamiriri wenyika yeZimbabwe, His Excellency Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Pare zvino ndo mutungamiriri wenyika yeZimbabwe.
kuchaendwa kusarudzo pada vana vezimbabwe vachishandisa kodzero dzavo dzekusununguka pakusarudza mutungamiriri wavanoda, vanogona kusarudza umwe mutungamiriri asiri vaMnangagwa. Zvinotenderwa munyika yedu yezimbabwe. Kutyora takudzidza maringe nekodzero. Ukatyora kodzero pada uri mubereki, hausi kuendesa mwana kuchikoro, uri kutyora kodzero dzemwana. Pada wauraya munhu, watyora kodzero dzake dzekuti ararame. Ukatyora kodzero, unosungwa nemapurisa namba 12. Saka mapurisa ndivo vane kodzero yekusunga munhu kana achinge atyora kodzero. Iwe pachako hauna kodzero yekurova kana kuti kukanganisa munhu kana akutyora kodzero dzako. Zvaunotenderwa nekutarisirwa kuita kunomhan'ara kumapurisa kuti mapurisa vazokwanisa kusunga munhu uyu. Saka vadzidzisi venyu vanogona kusarudza pa12 12 mazwi atiinawo aya, osarudza 10 bedzi ekuti mukwanise kushandisa uye munyore sezviperengo.